Scarf Records. Levels And it Production. says to take it over. I am no. Hey, yeah, yeah, yeah. Ndasiwane ngeni ndiani anonda kuyenda neni tozodzoka mangwana makuseni kwedu kunorira shiri urekure na zvakaona ndokuudza usabvunze na tipinde regai tipinde tiende kwedu ikoko tipinde munzira tipinde tiende kwedu ikoko daima itatifambe ini ndesuwa kumusha turidze ndafunga dande kana ndasuwa kumusha iye chitima nditakure ndiende kumusha iye chitima nditakure ndasuwa kumusha mamiyo ndiri munzira ndouya dandine yangu mapapiro kwaizodoka ndauya kumba ndingorine chishuwo daizhaigona ndaivatira ikoko daima itatifambe ini ndesuwa kumusha turidze ndafunga dande kana ndasuwa kumusha iye chitima nditakure ndiende kumusha iye chitima nditakure ndasuwa kumusha ndasuwa nengeni ndiani anonda kuyenda neni tozodzoka mangwana makuseni kwedu kunorira shiri urekure na zvakaona ndokuudza usabvunze na tipinde regai tipinde tiende kwedu ikoko tipinde munzira tipinde tiende kwedu ikoko daima itatifambe ini ndesuwa kumusha turidze ndafunga dande kana ndasuwa kumusha iye chitima nditakure ndiende kumusha iye chitima nditakure ndasuwa kumusha daima itatifambe ini ndesuwa kumusha turidze ndafunga dande kana ndasuwa kumusha iye chitima nditakure ndiende kumusha iye chitima nditakure ndasuwa kumusha kwedu kunorira shiri urekure na zvakaona ndokuudza usabvunze na tipinde regai tipinde tiende kwedu ikoko tipinde munzira